vanhu vobuda vachipopota vachidrop conclusions vachiti izvi ndo the main reasons akaita kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe asenda kuUN summit. Noda kuti aiwa ndo zvinhu zvakatariswa nema-international observers ese nema-human rights defenders ese vachiona kuti aiwa this situation akangosvika chete kuUN anonosoreredziwa, anonoshaya pekupinda, anoshaya pekunyara, nokuda kwokuti aiwa this event kana chinhu chakaitika ichi chinonyatsa kuratidza kuti aiwa munyika yeZimbabwe muri kuviolate ma-human rights. Sandapenda mashoko pamusoro pechitiko chaitika muzuva ranezuro munyika yeZimbabwe chatikaona kuti vanhu vazhinji vakagwadziwa kwabatikana nacho. Notobva subscribe or like or turn on the bell icon. Vanhu vese vanoziva kuti ndiko chabata says the recently released from Hukumana kuAvondale. The remaining vakanosangana nethe magistrate court muzuva ranezuro. Zvatikuona zviri kubuda zvinyorwa panapa paHindo Citizen Coalition for Change iliyo kuna Nelson Chamisa vanyora vachiti the Harare regime through Magistrate Colette Mnangagwa is denied bail to our chief administrator, Senator James Mnangagwa, and the other Avondale 78 members. They've spent a record 99 days in pre-trial detention for a crime they did not commit. We demand justice and freedom for these innocent citizens. #free James Mnangagwa. Zvirikuona kuti aiwa the regime iri kurambira chaizvo havasi kuda kureleasa James Mnangagwa nevamwe vake. Tirikuona kuti I don't know why are they keeping them. Ndoda kuti zvavaida uchimeship hwavaida vakawana. These guys they are innocent. Hapana kana chavakatadza, hapana kana kuintimidata kana kudemonstrata kwavakaita, but the regime inonakirwa ichivaona vari in prison. Chimbotodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Tichizoona pamberi pazvo pamusoro pazvo nemutungamiri wenyika yeZimbabwe anotadza kunoatenda the UN summit kwamuziva kuti aiwa kunonorodziwa maleaders, kwamuziva kuti aiwa kana ukaenda uchiziva kuti aiwa une ma-human rights violations ari kuita, aiwa unobva ikoko, aiwa wanozoredziwa patoitwa action yekuti aiwa those issues are to address. Ndipotodze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.